Namira pamberi pedera mambo mutasa. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Yesu ndo chokwadi. Yesu ndo mtolange chokwadi. Ye pacheresone moto. Nikanye pano pispange hono. Mwari mbatsiro. Mwari ngandi batsiro. Inino ndinozi Maria Tedzai. Takauya panapa padare panapa tine anaine nyaya kwaSaungwe meya takudzwa. Achibva apuwa kuzoenda pana chiremba. Saka wanga wasine mare ndokubva ataurirana zvasingatokwete mare kuBeria. Ine ndakagara pane bhesa baba. Iwo akataurirana nyaya dzawo basi uyawo bandidaidza. Andidaidza kudaro ndabva ndasvika. Uyu mukomana wayo ubva afona Beria kwacho. Vatudawo mare tiri 150. Tinodini tinomupa imare yenyu ane kuBeria. Ane kuBeria ubva achitaura vanji ndikati honde ape ari kwamutasa. Ubva ati tumai munhu unoyakotora kubva kwaenda munhu ngoenda kotora ubva yauya mare yana. Ubva asenzesa zvaaida pachiremba uyu. Tazakumba manje. Taenda kuBeria kuya Beria uchitaura kuti makatidaidzire mare saka takuda kuti tisenyi wanhu unomirira pazita remare wanoda kutipa mare yedu. Wabva pachiti waroora wanga wari 2 kuti mukadzi wake yena uyu nemukadzi wamukomacha. Ndikati iwo wari 2 chisai kuti uyu moimisirawo mare yake uyu momisirawo mare yake. Uyu unobhadharawo uyu unobhadharawo. Uyu ubvati aiwa murume wangu anitaura kuti azinini pangu apaiswi mare. Sisi atori mare banga kuti murume wangu ndiye akabatwa boko. Isai yembuya uyu. Ndiyo unoziya zvese yena ndiye akakweta mare yena isai iye. Anhu eBeria kwaunyora inini. Saka inini ndakaona kuti mare ndinewo nepi zvandakaita zvo. Inini ndine nyaya iyi. Nyaya yanga iri kwaSaungwe. Kudaira kwandakaita basi kuti honde anhu eBeria wapei. Saka inini ndauyawo kuno kuti ndibatsirwo kuti anhu ekwaSaungwe mavanogadzira mare yevanhu ape mare yawo. Right. Shamwari. Makakwereta mari? Musoro imama. Wakakwereta iri mari? Mari ichokwadi chochecho. Wakakwereta? Yakakwereta. Muchiti muchadzosera sei? Mari matauro yakaizwa yanga yakazi tichati hafu hafu. Kana hafu yaramba munhu anobatwa nemhosva ndiye anobhadhara mari iyo. Akabatwa nemhosva ndiani? Mhosva yakabata kuna baba. Baba wani? Baba wakatibereka. Saka akudini nyaya yekubhadhara sekuirana kwamakaita? Chakunetsa chii? Baba uyu haasi kunoko ari kuMozambique. Ari Mozambique. Isusu takatouya kuno kuti semhuri nekuti munhu anga arudza ane mhosva ndini ndandozi ndini ndakauraya mukoma wangu. Saka mhosva yakabva yazi baba ndiye akakonzeresa kuti mwana uyu afe. Asi pakakweretwa mari akafona achiti ndiri kukwereta mari ndiani? Isusu takafona kuBeria tichiti tikweretesewo mari. Uchiti uri kukweretesa iwe ndo wakafona? Akafona takashandisa mhaiwa vandichairman kuBeria saka ndiwe takakumbira kuti tikumbira kuti akakumbira ndiani? Isusu mhuri. Saka iwe mhuri yako nometa kuti baba aripo kana kuti haapo. Iwe mhuri yako isai mari iyo makakwereta. Dzosai mari iyo makakwereta. Kwai makuda baba izvi. Pamakakwereta mari baba anga aripo here? Angasipo andi. Saka muda kuti baba achibva Mozambique auye koko mari asingazivi. Ungamboenda kwaTiye, wakamboenda kwaTopics iwe kukwereta hembe ushaisa zita remunhu. Apaita ndii? Akakwereta mari ndiani? Imimi mhuri yacho yababa asipo. Dzoserai mari ye1. Mari yerudiwa rini mbuya? 15 imari. Inobereka ne20% pa100. Saka pa350 yakatowa inenge 420. Right, izwai. Azvimbonetsi ba. 420. Imimi maka 15 irini. 15 is just next week. Next week. Okay. Imimi mune mari izvi zvamuda kuprepare, muri prepared kubhadhara. Kubhadhara. Inini pari zvinezvi mari hangu handina. Asi inini ndirimo muBeria imomo. Saka inini pfungwa yendanga ndiri nayo. Iwe hauchakwereti futi kuBeria because tori mbavha. Ungada kuramba uri kwereta bhuku rero defraud. Woda kudzoka futi kwereta imo. Hakuna zvakadaro. Handisara nyaya yekwereta. Inini nyaya yendanga ndiri nayo nekuti inini zvinanga ndichifunga inini. Mari isinzi zviri kure kuti ndione mari. Ndaiti inini handina chikwereti kuBeria. Wanogona kubvisa inini zita rangu kuBeria. Wakakubvisa mari yako yanga wakondibvita inoenderana nechikwereti chako. Inotopfuura. Saka ndizvo mbuya. Ishwa. Beria redu ngerenhamo. Ukaitike nhamo topa munhu mare.
Saka iwo akataura kuti mari yakakweretwa pane iyi ngaibatirwe kuchikweretu. Haiiti ngoti atene chikweretu ine chiriyo futi kubheriya ko habvu. Aiwa. Ari kutoda mari yawo. Iye zvakuti ndiri clean one. Aiwa, munhu ane chikwereti ichi kubheriya mama. Mataura ndiri kuita inini chekuti pabve parufu munhu akafa kubheriya inoenda mukadzi wangu inini yawana mbuya. Vanopiwa 400 US negrosa. Saka iwo wada kutoya mari yako usati wafa. Sani kuti kuda kuya mari yangu usati ndafa. Asi chiri kuitika nechekuti inini ndinanga ndiri kuziva zviri mashure nekuti inini andina mari yekuti ndidi. Izwazve. Mabheriya ane mutemo, ane maconstitution. Yekuti mari inobuda sei? Ende munhu kana abuda, handizvo, kana munhu abuda, chinokonzeresa kuti munhu abude chii? Ende chinokonzeresa kuti munhu adzingwe chii? Kana wadzingwa unobuda nei? Kana uri kuresigna wega unobuda nei? Handizvo. Saka kana mutemo uri kuti kana waresigna wega unobuda usina chiro. Kana wadzingwa unobuda usina chiro. Saka izvozvo nyange ukatitora yangu ka hakuna chiro ba because uri kufoswa nesituation yako yokuti ubude. Voluntary yoruita. Handizvo. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwe tsvaka mari yewanhu udzosere mari wozobuda wabhadhara mari yebheriya. Ndinopa mbuya mari yetransport kwezakakubatsirai. Apa pamusoro iyi ndinotenda nemashoko emadini ematsanangura mama. Inini handina chandinoshora kana kuti kuda kuwandudza kana kuda kupungura. Nekuti nyaya yekuti isvike pesa apa mukoma wakafa ndewangu ndakauraya asi takaenda apo zvikasi haana mhosva haana chaanoziya pane chakasimuka saka inini dambudziko saka iwe wangoda kundocheneswa mahara chiremba akakuchenesa iwe saka unoda kuti chiremba akuchenese kana usina kubhadhara akagona saka mari inini chinoita kuti mari ndishayiwe kana kuti ndishayiwe mari izvozvo handi kuti ndinoshanda ndinorima asi chikutoti yeso ndishayiwe mari inyaya yekuti mwana pane mwana anga ari kuchikoro saka mwana uyu ndiye mwana wamukoma wangu kushayika mwana uyu anga ari mubhimu saka mubhimu muya mevhazi haasi mari aina kupinda mubhimu mai acho bvakuona kuti mari yako aina kupinda saka inini ndiye ndinobhadhara mari iyoyo kushuwa ndakadini ndakaendesa mari iyona kukasara imweni mari yakasara shoma yasara hayo saka ndikutora kuti inini mari handikwanisi kuiona baizvozvi nekuti mutoro wacho unanga wakadini unanga wakandikurira saka ndichatsvaka zvekuita sekutaura kwamaita imi mambo ndinotenda nemashoko emataura ndichatsvaga mari iyoyo inini zvokuti uchatsvaga ndozva kuti uchatsvaga ndati ndoda mari 15 asati asvika kunofanira kubhadharwa mari alright hapana chakaipa nobhadhara aiwa uri kubhadhara musi wa 15 handiti asi 15 mbuya handiti musi wa 13 kana 14 ndinotawo pa mari yacho 13 14 chibva wanyoresa statement ndobva wasaina nyoresa apo bva watosaina nenhamba dzake dzefoni nepanogara tiribva tapada nhamba dzangu ndodzidzi makafona nadzo ipo pazvese nepaunogara rai zvatopera mbuya ngatimirire musi wa 13 iwo mari iyo isakauya mari muchazongoona zvezvo zvakuitika